mukatarisa news this time Easter Mwari nemudzimu zvatikomborera accident dzinenge dzaita shoma naye muno muZimbabwe but kuchengetwa naMwari. Zvatoda ngokudzai kuti kana mwaya kudare munoita zvinodiwa nodare. Vanhu vese panyika mwana nguva dzake dzekupenga. Kana uchipenga unopengera kumba kwako. Kuti mudare mu. Kana uchipenga unopengera kumba kwako. Kuti mudare mu. Kana ukagara hapo unoita zvinodiwa. Kana nyaya usingagutsikana unokodzera kuramba kana tapiwa. Asi tinoona kuti unoita apiwa asi uri tsotsi. Toona kuti iwewe unofana kutanya zvisizvo zvimwa. Kana uchipenga kuenda dzimwe chechi unoona vachisa mabhandiri matsvuku musoro. Saka ukayapatika kutonga uchiratidza kuti une masimba stereka. Masimba kumba kwako unotonga vakadzi vako nevana vako. Kana unotonga murume wako kwete mudare. Mudare mune mutemo wenyika unotedzwa. Saka unofana kutedzera zvinodiwa. Tine nyaya yatinosangana nayo futi yokuti vanhu chihure chiri kuwanda. Kana akagova munonzara kuya kwayaitawo vakadzi vashada nevarume vasiri vavo ende imi varume muchada vakadzi vasiri venyu mhosva dziite shoma. Munofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Masabhuku tinongokumbira kwamunogara ikoko nokwatiri kuenda. Kana zvinhu zvauya sekuuya kwazvinoita purezidendi kuti vanhu vakuti munhu afe nenzara. Kana pakanzi pavhireji pada kunonyorwa muromo unodya muromo. Ivo unovana 10 mumwe anovana 2 nyoresaiwo vana zvinonzwisisika. Musaitirana majerasi. Vanhu vese vanonzara tangobuda munzara tese tiri pamwe chete. Munofanira kuzwisisa izvo. Kurarama pamusoro penyika hatidi kurarama nemagaraji kana kupesana. Vanhu munofanira kuti mukatadzirana zvigundwa idova zvinofanira kungoti zvikangoitika nguva dii zvobva zvapera. Ndizvo zvamunofanira kuzwisisa izvo. Ini ndine nyaya yangu ndofunga takambotongwa musi wa14 Mei gore rakapera muno mudare. Tatongwa 14 Mei ndakaenda kumba. Aiwa takamborarama kwe5 months zvakanaka. Zvisina kana zvipomewa. Ende kana murume wangu aitobheja kuti kufanira kuorra ndipendeka kutadzira madzimai. Tichagara zvakanaka ufu wakadzokera neni kwamambo nokuti ndiye ndichigona ende shuwa vaigona. Pakazotangira era pakazondishamisa wenini. Murume wangu akauya ndobva nditi madzimai tamiswa basa kuchitombo yaive Saturday. Asi takadzokera Sunday tikudzoka chipiri ndobva ndati alright. Shuwa vakaenda. Vadzoka chipiri chiye. Vakadzoka ndiri mugarden inini. Ndobva watondibhabhaisa vese naadzimai wavo. Imi vese vanatonga apa ndati simuka yamene kuranga zvakutaura hazvichinja ndipinduke pakurara. Ihombe chete dzatinokotsira. Taura imi. Vakabva vaenda kumadziva babva wadarikira naadzimai vavo kumadziva. Ndobva ndazofona inini. Ko. Imini munhu wamamuchigara naye ndiye wamapfuurira 59 chichikonzero. Babva wanditi aiwa ndaperekedza mabiya kune zvinhu zvake ndiri kuuya. Ndobva ndati alright. Ndofunga pakapera dzinenge 2 days. Amakore avana kuya kumba ndobva wafona kuti hanzi mwana ndiye ngaauye kuno ndimutengere chikafu ndinotenda kwarere kubasa izvozvo. Ini ndobva ndati azviita avashedze mwana varongere mwana ine mudzimai wavo. Saka ndakaenda kumadziva. Ndasvika kumadziva inini murume wangu akasikondiratidza shuwa muUS. Madzimai US imari yakati asi handisati ndatora. Kana ndanotora ndichakupaiwo mari imwe asi imwe ndida kuchengeta ndiretatidziro kuti ndinowana basa kwandoda kumbonoshanda. Ndikataiwa zvakanaka. RTGS ndobva ndanzi mune 3 million. Pa 3 million yeRTGS ndakabva ndanzi nyinyi muri kuwana 1.5 million. Mabiya nyari kuwana 1.5 million. Handina kubvunza kuti zvaitirwei uye hasiriwo mashiyanirana atinosita mari nokuti isusu tine vana. Handina kubvunza. Ndakagamuchira izvozvo. Ndobva vanditi saka kumba tinouya mangwana kana kuswera mangwana mabiya kwada kutsvaga pekurongedzesa zvinhu zvake. Hatina mari yekuhaya mota. Ndobva ndati alright. Mangwana shuwa havana kuuya vakagara dzinenge 2 weeks vachingofona. Maybe ndinouya mangwana, maybe ndinouya kuswera mangwana. Saka vakazouya kumba wangu wamusi wa9 November. Inini ndakanga nditori kumunda kudzika fodya. Ndobva ndaenda kutora nesi yangu ndadzoka masikati tapinda mumunda tadzika fodya tapedza. Ndopa ndakazoona ava vauya kumba. Makadii nhari kumboisana mushe pari. Ndobva vanditi ndipei bana ndipei chibage chokuti ndikandire huku kuda kubata huku. Ndopa ndakabvunza kuti huku yacho muda unoidyira kupi zvikanzi kuvillage. Ndobva ndati alright. Huku ye vakabva vaisiya. Ndakati ndichasvika rini inini ndichibatirwa zvinhu zvangu zvichiwiwa kunazvo kuti inini mudye ndizvo here. Ndopakanzi namabiya yangu mai guru ndiregerereiwo. Ezvizvi ndiri kuona kuti mumwoyo menyu makabatikana. 2 weeks ndina ndakagara nomurume kumadziva. Murume uyu ndaitomuti enda kumba achiramba.
ndakati zvinozviva necertificate robasa chairo chairo unochengetwa nemi panzvimbo yekuti ndichengetwe nemi. Saka vakabva vauya vandobva vagara panze. Mukadzi wavo uye ndobva ndakutaura naye. Saka pandakataura nyaya yecertificate mukadzi wedu akabvunza naye baba Friday certificate iri kupi? Zvakanzi rakachida kuchengetwa nani? Iye angachida kuchengeta pakuti chii kuti anditaurire izvozvo. Akandiendera kwamambo kundiendera kwamambo zvinoroti anga asingandidi. Dai asina kubvira akandiendera kwamambo. Kana wakuda murume uchanorarana namambo wacho ndiwo uchaita murume. Kwete inini. Ndobva watanga kutituka. Uri mwana wohure iwewe. Amai vako vakabva kumusha kwako kuya kugara pamba pangu kuti vawane kudya vakadya vana vavo vese kuti vagare pamba pangu ezvino zvindo vakaroya mwana wangu ari kudonha uyu ibva pamba pangu naamai vako. Shuwa ndakafamba ndakaenda ndakabatwa naamai vanga varipo pamba vakatenda kumba ndakaenda kumba ndasvika kumba murume wangu ane musi waakauya kurara kumba kuye ndakaona sekuti kwaive kumanikidzira nokuti vakangosvika ndobva varara pavhuranda kuvataudza vanga vasingadayire zvakatambanuka kubika sadza yaimudye sadza vakabva varaidza muriwo ndobva vati handidye mufushwa ndobva varamba vakarara ndokupai mvura yekugeza here ndobva vati aiwa handisi kuda ndobva ndapinda mumba ndobva ndati haini ndakupinda mumba ndirare vabva vanditi mukicheni here ndakati ndobva ndapinda mubhedroom mangu bva ndarara vakazomuka ipapo ndofunga kuma11 vaakutarisa mumba muyo vabva vaona ndirimo ndobva vaendobva varara kuma5 kuseni vakabva vamuka ndobva vaenda kuvillage zvinenge zvinewo ndakabva ndasara ndobva ndateera kuvillage ndakati ndavakanganira kuti vandipo airtime bosi vakabva kuti ndakaenda kumunda kuvillage ndasvika kuvillage kuye ndakasvika murume wangu achinetsana nomukadzi wake kuti kwainimi chirudzi chakuti munomuka na5 muchiya pano zvakanzi mararira andaita uri kuyaziva here apo ndiri kunzwa mvura yekugeza chaiyo ndakanyima kana sadza chairo ndakanyima mukadzi ndobva vati aiwa iko kuye ndokumba kwenyu murare mumuti muite sei iko kuye ndokumba kwenyu dzokerai kupi kumba kwenyu ezvino zvimakuya kunditi inini handiri kumunda kumba kwenyu maenda kumunda here ndopa ndakabva ndazoti hoti ndobva wabuda mukadzi mukaseva iguru mamukawo ko imimi baba Friday asi hamusi kuenda kumunda here kuti wamukire wauye kunoku ndakati ndiri kuenda zvikanzi koseva sina kuenda kumunda ndakati ameni zvavanga vachitaura nahandizvinzwa naye baba Friday kumba kwangu marariro yapi handambodaro bai handambodaro ndakakunyimai mvura yekugeza hamuna kuramba handambodaro ndakati zvese nanjizvita sei nanjizvinzwa aiwa vadzimai vangu imi makuhwa ndonyaya iri kunetsa pane nyaya yeguhwa panapa iri kunetsa yekuti inini yezvinozviwa maFriday unonzi unofamba uchitaura kuti mabiya kwanga asina kuzvara mwana ainyeba mwana aizonzi akazopiswa kudidi ndakati ai nyaya muri kutaura iyi inini handiizivi haina kutaurwa neni asi tinongonzwawo village rese richitaura sematauro yami iwe urudza zvambazo uda kuita nyika yako ndiri kutanga ndabvunza kuti uda kuita nyika yako aiwa ndina nyika yandinoita ndiro amaiomkanataura ndati uda kuita nyika yako akakutedza kuye kuno kudari ndiani akandishedza kuti ndiro kunodari ndiyo vakabva kuno kwachitindwega vakabva kuno kumarimasuku chichanga chaitika tanga tatadza kunzwisana panogonga wataita wemombe wemombe ada kutengesa mombe mombe wakamupa iwewe handina kumupa mombe anopenga handina kumupa mombe auna kumurova ayo ndakamurova pamai imwe chete kwete kuti kubva kugadheni kusvika kuvhireji zvaiudza vanhu handina kudaro akakufonera kuti urakudaro akandifonera kuti asi ndikazongoona meseji chete kuno yakaiswa nani yakaiswa naofisa chingwaro ndo vakasvika kuno ndobva ndabvuwa nditi ndifonere bva ndazovafonera ndo vakazondiudza kuti ndikudiwa kwachangamiri akabvunza zvaakabvunza bvazonditi saka iwo kudiwa kwachangamiri musi wesande ndakushaya zvangu pane zvamaida kunzwisana kana kuti madzimai ako asi iwe changamiri vandifonera vachiti iwewe tikuda kuku mukadzi wako akauya ndichingosvika kumba kwangu akaniona ndichipo chingosvika akauya asina kana chaakapfeka achindarowa wasvidza ndobva asvika ndobva ataura nyaya unobva kuutoka ndobva kumagasi kuzvimayanga makambotunga gore rakati nyaya yakati murume wangu but ezvokumbasvika zvakanaka andironga kuti ninye uda kutengesa mombe uda kutengesa mombe mari inoita $500 iwe ndokupa $150 zvamukanga mataura ukati ndokupa $150 kana mombe yako iye utora wotsvaga $150 wondotenga chii ukati imwe itotenga chikafu chekupa nevange ndozvaukataura handiti ndikupenga zvanotaura
ndikamutiwe kukuru wako aita uri kudei ngatichenda kumapurisa ndakufonera memba ichachi wacho station indi kusvika madziva ndatoke enda kumadziro kubaenda kumadziro kubada ndichatera kubadatera badaenda kuna memba ichachi ndikabada muti novhura docket uyo asunge munhu wakaenda kujera uyo akachema akati no ndokumbira kuti munhu wangu titaura uruzvinzwa ndikati ndakivhura docket zvikanzi munhu wangu kuti ndinomuda badati okay kana kuti unoona murume iwe mupurisa iwe memba ichachi ichena unosunga munhu iwe unoda kuona muda kana pasina uri kuvhinga panopangadziva pana ndobadaenda pandaenda saka akakusedza ndimemba ichachi kuziviwa nama ini ndizvo zvichokwadi usade kuzvita nyika yamweyo nyika muno hamugaro ngemaramba anondebhuyese anozozikana musokupedza mundo mukadzi choka ndakamboda kudzinga basa kuna chiro story uchiri kuzviyoka nenyaya yemukadzi yefuti1 une vana vangani naye iganda here mukadzi rakanaka zvakaita anogara here mukadzi mukadzi ane rugare tarisa ganda rake risadhuku musoro zvino upenyu zviitwa une makore mangani une vana vangani naye amaini une vana vangani navo avaramudzi kuita barika but uri kumubata semunhu akanaka here kuna profiti yako ndokupi ikoko nachikumbira kutaura changamira but ndotanga uchaenda kutaura mari panze kwete nini ndichatotaura nini bosi ikataura ndokudzinga iwe kana wada waenda kwamadziva kana kwamutumbu mangu munyika ndokudzinga unotaura kuti kana wakuda bonde woenda kurara namama ndo zvandoda kutaura izvo changamire musandibate henyu mukandidzipa hamunzwi chokwadi chiri pakati nemwoyo wangu mukadziuka wanza zvandotaura zvemombe ndapenga aiwa ipapo mataura chokwadi but zvaari kutaura izvi kaizvo zvimwe zviri zvaataura kuti akabva kungadina chirowa ndakamurova pamemwe chiti handirambi umbowo hwekuti munhu akabva kungadina chirowa shuwa angashayawo here shuwa kana panoratidza kuti wakapedzera kuita naye bonde rini ndo zvinhu zvandoda pindura mubvunzo wakapedzera kuita naye bonde rini mwedzi wakapera kumwe pesa unodyiwa sadza here pane zvikonzero zviri kusakisa kudaro ana chihwere here hana iwe uri kurara kusaidi nemumwe mukadzi uchiwana bonde iye ari kuwana here hasi se nekuda kwezvikonzero zviripo mboenda panze 2 minutes chakushedzera